You know what they do at their school? They are doing beekeeping projects. Yes. Barikuita poultry. You know, yes. Mvura. Asunonzwa munhu ari panapa ane 42 years. Asi atiri kuti zvapera. Here's good motivation here. Yes. These guys are saying no. It's not yet over. Yes. Takatotarisira kwamuri kuti tifambe tese. So director, thank you so much. Traveling all the way from Mutoko. 140 kilometers from Harare. And you know what? Yeah. I salute you. Yes. For partnering with the Zimbabwe Prisons and Correctional Services. Yes. Because it shows me something. It shows me that you have a vision for everyone. You love us. You have not ignored us. You thought about us. You are a star. May God bless you. Mushanyuki. Natasha Mushanyuki. My name is Natasha Mushanyuki. Anzi chakutanga ndinoda kutenda Commissioner General. Anzi ndo vatendera kuti vange vari pano. I would like to thank the Commissioner General of the Zimbabwe Prisons and Correctional Services. He's the one who facilitated our tour at Harare Central Prison. Yes. Anzi chekutanga tiri kuda kutenda Commissioner General vachihovhu vaita kuti tinge tiri pano. The name of the Commissioner General is Vachihovhu. Vachihovhu. Wow. Zvinobatsira. Anzi so far pane zvese zvataona izvi tadzidza zvakawanda. You know what? When we came here, just the moment we landed here, we have learned a lot. Anzi zvanga ndichifungidzira pandaona zvese izvi. Ndafungidzira kuti vanhu vepanzi dai vanga vachikwanisa kungoyo pano vamboonawo kuti ndizvo here izvi. I fell into a deep thought and just wondered at myself that if only people from outside could come here, they would see for themselves the truth on the ground. Anzi dai zvaikwanisika vanhu vari panze vauya pano vamboonawo vanokwanisa kutozorarama zvakanaka without crimes. Indeed, it's an exodus for anyone who comes here. It's a learning experience from one level to the next level. Saka vari kuti chiyawo vari kuti tinokutendai avaombirire maoko. Wow. Yes. Yeah. Muddy combination upon the place. Vaita kuti tisvike pano. They have facilitated our arrival here. Ndadzidzawo kuti patinenge tiri kunze uko tinenge tiri free zviri nani kudarika muno. Iwe hanzi tadzidza zvekuti patinenge titori panze tinenge tiri free kudarika tichinge tauya muno. I've learned that when we are outside, most of the times we are free. Saka ndichanoudzawo vamwe vangu vatasiya uko kuti kwatandiri uko hakuna nguva yakanyatsonaka. Saka ndichanonovaonesa kwamutoko kuti kwanga tiri uku hakuna kunyatsomira zvakanaka. I'm going to impart my wisdom, knowledge and understanding to my friends and colleagues out there that this place is not nice at all. Saka ndinoti vari muno. Saka ndinoti vari muno mushingirirai ichakwana nguva maimani. Anzi saka ndinoti vari muno shingirirai ichakwana nguva. I say to you all, let us endure, let us persevere. Everything is going to be all right.
Thank you. Thank you.